kudaidza She furai nepano tinokudaidza She furai nepano She furai nepano tinokudaidza She furai nepano tinokudaidza She furai nepano tinokudaidza She furai nepano She furai nepano pane vanorwara She furai nepano pane vanorwara She furai nepano pane vanorwara She furai nepano She furai nepano pane vanorwara She furai nepano pane vanorwara She furai nepano pane vanorwara She furai nepano She furai nepano tinokudana She furai nepano tinokudana She furai nepano tinokudana She furai nepano She furai nepano pane vanenzara She furai nepano pane vanenzara She furai nepano pane vanenzara She furai nepano She furai nepano pane vanochema furai nepano pane vanochema She furai nepano pane vanochema She furai nepano She furai nepano tinokudana furai nepano tinokudana She furai nepano tinokudana She furai nepano She furai nepano pane vakasuwa Jesu furai nepano pane vakasuwa She furai nepano pane vakasuwa She furai nepano She furai nepano pane vakasuwa furai nepano pane vakasuwa She furai nepano pane vakasuwa She furai nepano She furai nepano tinokudaidza She furai nepano tinokudaidza She furai nepano tinokudaidza She furai nepano She furai nepano pande apa zakaita senyanza apa pande apa zakaita senyanza orudo wa Jesu wakisangani garaya nachidoko nozo coordinator konoti zvafamba sei pamavhesi edu amwe achapukwa amwe achayafamba zvakadaro time yedu ndanoti hatichina time handitika Mazambara ariyo ane runyararo Mazambara ariyo ane runyararo Bigari passagem papo
Yesu ngatisanganisa. Ngatisangane pa all night. Haleluya. Yeah. Unobona kuti chechi yacho haibudiki. Tingazokona wakwikirawa nyaya dzakadai. Mwari wekudenga ngatikomborere. Amen. Nyaya yedu iri kuti Jesu nemukadzi. Ndi Jesu nemukadzi vari vangani? Vari vairi. Saka kana nyaya yacho iri ya Jesu nemukadzi, vamwe vese musapindira nyaya dzisiri dzenyu. Nyaya ndeya Jesu nemukadzi. Handei timboongorora, daroti muone pamwe pacho munoona Jesu echifamba, kwaitika rufu, vanhu vari kuchema, vakuenda kumakuwa. Mumwe mukadzi, shirikadzi yepa9, mwana wayo wanga ari 1, iye wacho wanga afa. Saka vakuenda kunowiga mwana wacho. Jesu ameno kwaaibvawo nako, vakangosangana nevakanga vakatakura vacho, asi guwa ranga rapera kucherwa. Uye vanhu vechiti muri kutinonotsa, tine zvimwe zvinhu, kasikaitiwige munhu uyu. Saka pavakasangana naJesu, Jesu wakabata bwanyanza kuti iwe mukomana iwe ita sei? Muka. Amuka. Akamupa kuna mai wacho, kwete kude vanhu vakanga vauya parufu kunochema-chema. Jesu nemukadzi. Saka mukadzi akasorovhwe dambudziko rake naJesu, kwete nevakanga vauya pamukadzi uyu. Avo vanga vauya kodya nekutaura kuti unonga akaregerera mwana wake, asi nofunga iye zvitokoroshi zvake zvamuwana iye. Kurufu kwedu haana kuuya, saka pakati biki, saka takangopaka zvedu tiripo. Saka Jesu nemukadzi akasiye mukadzi asorovhwe dambudziko. Jesu nemukadzi. Pamwe pacho Jesu zvakare anosangana ari pakufamba mukati mwebasa. Asvika vhangeri riri kufamba, mumwe mukadzi wakanyanyisa kuda Jesu, ndokugare patsoka dzaJesu echinyanyisa kuda Jesu. Jesu nemukadzi. Tinavo vakadzi vakadaro vanodisisa Jesu, vanodisise kugare patsoka dzaJesu, vasingadi kurasikirwa nezvaJesu, vanogara pana Jesu wacho. Jesu nemukadzi. Mukadzi uyu ainzi Mary. Then mumwe wacho wakabhowekana akati ngauye timbobika. Timbobikira Jesu uyu. Jesu ndokuti matsa. Jesu nemukadzi. Ndiye wakatsiura Martha kuti iwe matsa, nyaya yako yekuvhanisha haiperi. Chimbowerenga. Chimbowerenga Martha. Nyaya yako mucheno wakazvarwa uriko, tichakuwiga uriko, uye uchazo wako, asi iwewe chimbowerenga. Martha. Ezvi mabhaibheri ari kutengeswa pana. Hauna kutombopaona, hauna kutombopauya, ende haunei napo. Ende chinotokutsamwisa, murume usina kukutengere bhutsu dzinomecha nedress. Kwete murume wakakutengere bhaibheri, asi kuti haana kutenga bhutsu, kwete bhaibheri. Martha, Jesu nemukadzi. Martha ari busy nemapoto. Martha, maresipi haaperi. Ende anonga echidira, deno waigone kupima zviri nani. Ende ndinototenda kuti muno mafuta akakwire mutengo. Iwo kukwire mutengo ikoko ndokwe ndiri kutenda ikoko. Zvinotombobatsire utano hwavamwe mai bana. Martha,
chimbogare pasi umbozwawo zvaJesu. Kumhanya munonyanya. Kudai wapinda wakadai apa. Mwazinzwa here zvakaitika. Wapinda wakadai mazinzwa here zvanzi iye muform 3 uya waane mimba makazvinzwa here. Yani kuti ngeya maticha here kana kuti ipopa. Iwewe une murume uri kutaure mimba yemunhu uri form 3. Iwewe une murume ite yako. Ite yako. Taure mimba dzemwana mudiki. Ite yako iwe mukadzi mukuru. Utaurire vanhu kuti inini zvomona ndakadai ndine mimba. Inonga ine 3 days. Ndine mimba. Matsa. Gare pasi matsa. Chimboenda umbodzidzawo shoko matsa. Rimwe zuva Jesu anobatwa mupendero wenguo. Jesu ndokumira iye anga ari bhizi zvake chitenda zvake kukorapa. Uyu wanga asiri panyaya yacho wakati ndoita sei ndisvike pana Jesu. Akonti Jesu unonga ane nyaya dzakawanda kazi no ndingamudisturba inini rega ndichingodhira hangu negauni badzi kungobata zvangu mupendero wacho mupendero. Saka paakabata Jesu obva amira zvikanzi pane wandibata zvikanzi netimu rake manje maelders aya madisciples aya ivo vava zvikanzi iwe mungazoti mabatwa mambone zvakaita vanhu kuwanda panapa mungabatwa panapa ipressure chete. Iwe unotaura Jesu kuti ipressure. Jesu akati pane wandibata. Saka wakanga abata wacho wakanga iye mukadzi uyu wanga ine dambudziko rake risina vamwe. Jesu nemukadzi. Aumuone here pana Jesu. Wadini wabata Jesu wacho. Haana kubata Peter ba kana James. Wakabata Jesu. Yo noda maningi kirawa kupfuura Jesu. Zvekuti zvekupuweka dombo kudai unozvida maningi. Dombo rakapocha njiwa kuti vanhu vadye muriwo rakapotsa njiwa. Ndo rinozogona kudhira nemurume wakoyo. Rakapotse muriwo rozodhira nemurume wako. Amen. Jesu nemukadzi. Saka mukadzi akasoroverwe nyaya yake ipapo. Jesu akazoenda hake asi mukadzi uyu angasoroverwe nyaya yake. Rimwe zuva zvakare Jesu aine vadzidzi wake. Uyo wananga obva ati anoyi ndakumbosara pana imime ndamutenge chikafu ndiri kumbogara zvangu patsima. Vagara hake patsime Jesu nemukadzi. John chapter 4 handei pavhesi ya 6. Vhesi ndeya 6. Handei. Tsime raJakobho rakanga riripo. Zvino Jesu aneta nokufamba ndokungogara zvake patsime. Aiva nguva inenge yechitanhatu. Wakagara hake patsime ndi Jesu. Zvikanzi wakanga aneta. Wanga aneta nei chinozogadzika Jesu patsime. Handei. Vhesi ya 7. Handei. Zvino mumwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari, ndipewo ndimwe. Jesu nemukadzi apa itu chete patsime. Handi remukadzi uyu, handi raJesu. Tsime ngerani? Vasangane patsime remunhu. Jesu nemukadzi. Jesu akukumbira ndipo mvura ndiite sei? Ndinwe tinzwe kana akaipiwa wewe nure tinzwe. Dzikaneyo 8 tichifamba tinzwe. Manya tinzwe. Vhesi ya 8. Handei. Nokuti vadzidzi vake vakanga vaenda muguta kundotenga zvokudya. Handei. Ipapo mukadzi muSamaria akati kwaari, ko iwe muJudha unokumbira seiko kwandiri kunwa? Ini mukadzi muSamaria. Iwe muJudha iwe unokumbira seiko kwandiri kunwa? Unokunwa kwendiri inini kukumbira inini? Iwe uri muJudha indiri muSamaria. Ngei uchikumbire kudai?
Bona Jesu wakanyadziswa patsime. Singayo chikumbira. Zvazviri nane kuti wanga wangori wangani hawo. Unoziva kuti tine wamwana anofarisa kana pakazowande wamwana. Haadi kuwandirwa. Tine vanhu asikadi kuwandirwa ipopa. Saka Jesu uri kunyadziswa asi vanga vari wangani hawo. Vari tu Jesu nemukadzi. Vari tu. Handei nokuti vaJudha vafambidzani nevaSamaria. Handei. Jesu akapindura akati kwaari, nhai waiziva chipo chaMwari, Yeah. uye kuti ndiani unoti kwauri ndipewo ndimwe, Yeah. ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Sikazi uri kundinyima zvako, dano waiziwa, waikumbira inini. Inini ndaitokupa, iwe ndakukumbira wandinyima. Unoziva kuti dambudziko revanhu vanonyima kukumbirisa. But iye ukamukumbira unonyima, but iye wacho munyimi haabviri kukumbirisa. Handei. Mukadzi akati kwaari, Ishe, hamuna chamungachera nacho, tsime rakadzika. Mira henyu, mira. Inzwa zvitauro remukadzi uyu. Uri kufunga kuti Jesu unopererwa. Ndodambudziko remukadzi uyu. Uyu uri pano. Unofunga kuti Jesu unopererwa. Imimi mungagona kuchera mvura tsime rakadzama kai. Munozvigona imimi Jesu, mungazvigona. Dambudziko rendinaro imimi munorigona iri amurigoni rodesowe. Rinotombode chitsidzo. Chitsidzo hamuchizivika. Chitsidzo ndo kliniki yechipostori. Ndo kunoendewa ngazi kuchitsidzo. Saka imimi dambudziko iri munorigona here Jesu, tsime rakadzama iri. Saka imimi munogona nyaya iyi. Iwe uri kupimira Jesu padambudziko rako kuti Jesu haarigoni ba. Jesu nemukadzi. Saka iwe dambudziko rako wariona here zveriri? Pauri kuona Jesu nedambudziko rako uri kuona zviri sei? Azvona zvinotodenganga kai. Ende ipo papa tinaona kuti amusikaona kuti kurwara uku akudi mapasta bawo. Chimbofambai. Kana pechinzi chimbofambai watopedza. Hapasi kudziba kundofamba mafambire muri kungoite panapa. Chimbofambai. Saka panofambwa. Handei hedu mberi. Handei. Mukadzi akati kwaari, Yeah. Ishe, hamuna chamungachera nacho, Yeah. tsime rakadzika. Yeah. Zvino mvura mhenyu mungaiwanepiko? Yeah. Ko muri mukuru kuna baba vedu Jakobho. Yeah. Vakatipa tsime iyi. Manyai ku16 uko vanozopedzesa. Tawanongedzere pane nyaya yacho. Hatitsanangurika. Handiti mazoto tokunongedzera pane nyaya. Iwo wochidzamisa. Sati makanase makashaya pasana soti dyo here kunase kuparidza kudai. Handiti dyo ba. Tine vhesi rinoti dyo. Iwe chiverenga chapter 4 yese inoti dyo. Maone piko pastor hawana siku kutsanangure zvendino tsanangura iwewe. Do tsanangurirana. Ndo pane nyaya apa pa chapter 4 chitsanangura iwewe. Ndinozive kwaunoswera nezvaunoita. Saka ndozoti dyo ikoko ndandazwana. Itaoti dyo iwewe ndo unozive kwaunoswera. Handei wewe unoitende. Handei. Jesu akati kwaari, Yeah. enda unodana murume wako, Yeah. ugouyawo naye. Endai pa 15 mozende pa 16 mumbonzwa. Yeah, 15. Mukadzi akati kwaari, Yeah. Ishe, ndipei mvura iyi. Mirai. Ndirege kuzova Mukadzi wakudino ndiye munyimi. Asati apaba paakukumbira apa. Asati apaba. Asati achinje mwoyo ba kucherera Jesu mukombe kudai kuti imwai mochindipawo yenyu. Uchikundonyime iyoyo. But wakutode mhenyu. Asi isiri mhenyu Jesu asati apuwa ba. Asi iye wakutode futi mhenyu.
kone type ya maya urikuona kwete wasina kuuya ba wauya ndipe iwo ini pandamba kukumbira wandipa ere gemu rako rekunyima kana Mwari akarijoina unotambura sanyima Mwari nemhaka yekuti ukamunyima akati gemu rako ngatimakane mwamakana so oti naro anokunyima kusakira washaye chekunyima uine shungu yekude kumunyima opa ndo munyime iko akushaye chekunyima chacho. Amen. Nemhaka yekuti uri kunyime zvaakakupa. Ndipe iwo mvura iyi iyoyo imimi chindipai inini yangu iyi handikupi asi yenyu imimi ndipei. What the type of a woman? Jesu nemukadzi uyu handetizo wewenurai mukadzi akati kwaari ya ndipei mvura iyi kuti ndiregedzo vanenyota kuna kuuya kuchera pano. Yesu akati kwaari enda unodana murume wako ugouya pano. Mukadzi akapindura akati kwaari handino murume. Jesu akati kwaari wareva zvakanaka zvawati handino murume. Mirai makadaro Jesu waakuti kana iri mvura yangu ndinokupa wauya nemurume wako inini handinyimi ndokupa tore murume ndikupe mvura. Ndi Jesu neya nemukadzi vari vega vari tu patsime vari tu patsime sikanzi mvura inopfakanyika mvura mhenyu ndinokupa kana wauya nemurume wani wako izvi wauya wega kapana chenda utore murume wako uye naye. Iye mukadzi obva ati inini handina muyi. Jesu obva ati wareva zvakanaka zvewati hauna muyi. Muri kuona kuti Jesu uri kutokonfema kuti mukadzi uyu unotaure chokwadi nemhaka yekuti Jesu unoziya zvese. Tiri tesere saparunzi wataure zvakanaka kuti iwewe murume waudini. Saka riri divi rekunoku ndo anonzi uyu mukadzi uyu muwispa murume adini ba nasaka muyu muwispa. Saka Jesu kuti wataure zvakanaka. Verse 17 dzakaipa 17 timbozwe muwispa. Mukadzi akapindura akati kwaari handino murume. Jesu akati kwaari wareva zvakanaka zvawati handino murume. And 18 nokuti watova nevarume vashanu uyo waunaye zvino haasi murume wako apo wareva zvokwadi. Mukadzi wakanyepero muwispa anyepero mamonere muwispa ari kuti inini murume handidini ba. Jesu obva ati wataure chokwadi nemhaka yekuti 5 ese apfuure poura handiwa hapana 1 zvikanzi wechi6 iyozvi utori mumba kwawabva kuti uzoye kochere mvura nguva ino pari kupise zuva pasina vamwe vakadzi vari kutsime uri kutotya kuti wakataurere varume wani wavo. Saka mukasangane patsime unozobvapo usina mugomo chatochaya futiba chizi uyo naye kwira akadai so wari kutekana nechigubhu chizi wakatore murume wani kazi wataure chokwadi iwewe murume waudini hauna. 5 awa handi wako uyu utoripo handi wani wareva zvakanaka. Saka mamuona here muwispa unorara nevarume kupfuure wane varume. Mamuona here muwispa mamuona here muwispa ari kurara nevarume kutopfuure wane chinyi wane varume wacho asi iye hake haana. Saka mukadzi uyu nyaya yakashanduka apa wakabva amhanye kumba haana kuenda nemugomo ba wakaenda iye
ndiri kuona kuti murume wacho wanga asara ari mumba akarara hake pamubhedha asikazi kupfeka ba azvina kunyorwa ba iwewe unoonawo pakuona kwako handida kupe mavhesi acho choonawo iwewe ndiri kuona kuti wanga akangorara zvake pamubhedha zvake asina kudini asina kupfeka masikati uri kuona muwisipa inguwai masikati muwisipa aatambisi murume muwisipa masikati muwisipa satamba nemawisipa aatambisi warume saka uyu wakazosvika so zvikanzi naye asvike pamba pake kazi dhiri ravhariswa pfeka uende pfeka udini uende dhiri radini ravhariswa dhiri chipfeka uende iye akafunga kuti pamwe asi mukadzi wake wauya nana tete nevamwe kuuye pano saka kazi chama ndati pfeka udini uende dhiri radini zvavharana pewakagumira ndipopo buda uende paakade kunonoka so dzimwe hembe dzake dzakanhonge pawindows ita sei enda famba obva atanga kuti usati wasvike kumba chikonange kanzirako uende kutsime kune murume uri ikoko saka uyo haana kuzoendeke kumba watanga aende kutsimo echiende kumunhu wacho kumuridzi wemurume kazi imi mai warokadhiya muri kudiwepi kutsime ndokudaidze vamwe wacho nevamwe panozozi guta rinenge rese kana pachinzi guta rinenge rese hakuna kuenda wese ba guta rinenge vakasara vaya ndowe varume wawanga wakatora iye mukadzi uyu saka paakazoende kuwitness ngazi iwe sadondidherera saka ndosaka pachinzi guta rinenge pane wanga wachakagumbuka ngekuita kwani vese vobva vazi kutsime zvakaitika zvakadini zvakaitika saka zvinoita kuti muwispa asina kuzvidzora atange kuzvidzora vharise madhiri nditaurewo muwispa uri pana vharise madhiri ako chitomunyorera izvozvi uri pana panetwork inonetsa pana SMS inoenda endesa uti zvavharika pawakagumira ndipapo ndinoda kutaurira nemhaka yekuti iwe uri kutukise chechi muwispa sa uyu umwe wanyora zvekuti unozvinzwa sangano kuti tinofunga tichazodhiskasa ndau yeikoko hapana chekudhiskasa pedza kana uine zvouinazvo zvechikunetse kudzosera taura pasta anodzosa hatauriri munhu usaende komuona nemhaka unozoti saka ngatichimbodai kekupedzisira kana ngatimbo zvavharika dhiri ravharwa umboone mumwe chapter 38 yaGenesis pane mumwe muwispa ipopa umboone kamuitire kake Genesis chapter 38 verse ya 12 mazuva mazhinji akati apfuura kunda washu mukadzi waJudha akafa zvino Judha akati anyaradzwa akakwira kuvaveuri vamakwai ake paTimuni iye naHira shamwari yake muAdhuramu Tamari akaudzwa zvichinzi tarira baba vomurume wako vanokwira Timuna kundoveura makwai avo ipapo iye akabvisa chimbomira ini makadaro taida kuti muone kuti Judha afirwa nemukadzi saka Judha watamuwispa tiridasera asiwo
vanga vagara vaine muroora wanga afirwa Tamara, wanga agarawo futi muyo futi muwispa. Saka vakatanga kuite muwispa muroora, ava vachimboripo zvavo nenyaya dzavo. Zvikanzi wakazoti anyaradzwa, unoziva kuti tine vanhu vakafirwa vari kurambe kunyaradzwa. Nyaradzika utange upenyu wechiende mberi. Zvikanzi anyaradzwa, wakazotorana neshamwari yake iye Judha, chiti chamboende kumakwai uyu wakuti ndakumboende kumakwai angu. Shamwari chikati kana ndikuperekedza. Saka pavari kuperekedzana, vhesi yabva yati uya muwispa wekutanga uya wakazvinzwa kuti baba wemurume wako vari kukwira nenzira yakadai kuenda uko. Unoziva kuti kana uri muwispa, nyaya dzemax dzinouya kuinbox kwako, dzinosvika zviri kuitika. Iwowe waane 9 years wasiyana naye, but uchinoziva kuti unoziziva here kuti mukadzi wakazotora wazvare matwins, asi kamwe kacho kabva kafa. Taindoziva kuti kanofa. Iwe nyaya dzeuko kwawakabva dzinodini basi? Dzinouya. Saka dzasvika kuna Tamari. Tamari akaita sei? Handaiti werengai. Akaita sei? Ya. Tamari akaudzwa zvichinzi, ya, tarira baba vomurume wako vanokwira Timuna kunoveura makwai avo. Handei. Ipapo iye akabvisa nguo dzouchirikadzi wake, ya, akazvifukidza nechokupfukidzira chake, ya, akazviputira, ya, akagara pasuo reEnaumi, ya, guta riri panzira inoenda Timuna. Mirai makadaro. Muri kumunzwa here? Paanzwe shoko chii chaaita? Paanzwe shoko wadhira nedressing yake. Amen. Unoziva kuti mukadzi panyaya dzedressing apa unozviziva kuti dressing iyi inoite zvakati, iyi ngeye zvakati, iyi ngeye zvakati. Usanyeperwa naye echiti muri kuti ifupi here. Uri kubvunzani kuti ifupi here? Mukadzi mukuru sikaziri chifupi nechirefu. Mukadzi mukuru waigone kuerenge mimba kuti mwedzi wawe wechitatu, wawe wechi5, ndaane 6.5. Autadza kuziva kuti ifupi, wechiziva kuti mimba yaane 6.5. Iwe sadite mapenzi, tite mapenzi. Nyaya dzako nekupfeka kwako unozvidiniwo, unozviziva. Saka wadhira nedressing yake. Dzokai pavhesi timbonzwa akaita seiko mukadzi uyu pavhesi 14. Vhesi ya 14. Ipapo akabvisa nguo dzouchirikadzi wake, handei, akazvifukidza nochokufukidzira chake, akazviputira, akagara pasuo reEnaumi. Saka mukadzi wanga akapfekero, wakangozvifukidzira kuti wanga akavhara kunga madziso. Endai ku15. Handei, dzikai nayo. Akati achimuona akati chifeve, nokuti akanga akafukidza chiso chake, akatsaukira kwaari panzira. Mirai makadaro. Wanga akafukidza chinyi basi? Chidzokai pavhesi 14. Vhesi ya 14. Ya. Ipapo akabvisa nguo dzouchirikadzi wake, akazvifukidza nechokufukidzira chake, handei, akazviputira. Mirai makadaro. Akazvidini munhu? Kuputira kupfeka. Imi batsirai pfungwa dzenyu kunzwa. Hapana chaanga akapfeka wakangozviputira kuti aone kuende kogare pageti. Ukaone mukadzi unogare pageti asina chaakapfeka echida kungokavhe fesi badzi, zvimwe zvese uku imbambaira. Obva agara kamugarire kakewo kepageti. Mwazve paende kogara pageti. Apa wakangopfeke yekuzvarwa nayo. Obva andovhare fesi badzi kudai. Ende iye munhu uyu
muwisipa uyu. Zvino iwewe manje ndopa uri kupfeka hembe iri kurutse mukaka kule, hembe inonga iri kuite zvekusvipa yechisvipe deribhodhi, kusvipe deribhodhi kuti elda wamboonawo deribhodhi yako imboonekwawo zvendi elda, kupfeke hembe yekuti zvidya zvako zvimboonekwawo ndi elda. Ende kamudire kaunozoita kugare pabhenji repamberi wechichigare kamugarire keunoda kane pfungwa dzako dzekuda kuvhiringidza erenda. Uri kuona here kuti covid yakanaka, unopindire kumba. Wazonaka covid yakadini? Nezvidya zvako unonga uripi? Saka yodzoka here kana kuti yoenda? Muri kuona zvezviri? Kana iwewe chida kuti isadzoka chipfeka mushe, nemhaka yekuti uri kuvhiringidza wechimanikidza vanhu kuti vaite window shopping pamwiri wako, si tsuru kuita zvekupfuura ngepari, tsuru wechiende seri. Mukadzi mukuru, mukadzi wechechi, hauonere kuti unotyiseyo. Handei neyo, handei, wewenurei, dzikei tidzo. Wakaita sei? Akazviputira, akagara pasuo reAnaimi. Handei. Ari panzira inoenda Timuna. Ngatidzike nayo. Akanga aona kuti Shera akura. Akasapiwa iye kuti ave mukadzi wake. Handei. Zvino Judha akati achimuona, akati chifeva, kuti akanga akafukidza chiso chake. Judha akaona akati chinyi? Nemhaka yekuti wanga wafukidze chinyi badzi? Saka kumwe kwese pane chakafukidzwa here? Zvese wanga asinei. Uri kuona taipi? Handei. Akatsaukira kwaari panzira akati, ndouya ndipinde kwauri. Inzwa, wapfimba here? Izwe muwispa nemuwispa kamupfimba minane kawo. Inzwa, haatendereriba. Mawispa haatendererika. Haasi kubvunza kuti ndiwani kana kuti chinyi. Uya obva apedze nyaya dzacho. Dzokai pavhesi tinzwe ritaure roga. Akatsaukira kwaari panzira akati, Yes. ndouya ndipinde kwauri. Handei. Nokuti akanga asingazivi kuti mukadzi womwanakomana wake. Handei. Iye akati, unogondipeiko? Wakutengeserana. Izwai. Vanhu vaye vakuchajana. Amen. Uya zikanzi naye unondipei. Wewenurei. Handei tinzwe. Iye akati, unogondipeiko kuti upinde kwandiri? Inzwa. Akati, chakutumira mbudzana ino. Mira. Wadzoka kune kupuwe zvinobereka. Iwewe wakarara nemunhu ukandopuwe shwama. Wakarara nemunhu ukapuwe pizza inobereka here. One muwisipo uri kuti kana wada iwewe mbudzi inodini wakomana? Inobereka. Ndo maleseni kaelda chulu akushandiswa ngefambi. Handirari nemunhu mahara, ndo zvinobereka. Handei. Akati, ndichakutumira mbudzana inobva kuzvipfuwo zvangu. Izwa. Akati, uchandipa rubatso kusvikira waituma. Izwe nyaya yacho. Hanzi mbudzi yozvi zvauna, saka unoda kundibatisei kuti kusvikira mbudzi yacho izodini hayo? Izouya. Handei tinzwe.
akati ndichagokupa rubatso rweiko. Izwa. Iye akati chimete chako nerwonzi rwako netsvimbo yako iri paruoko rwako. Akamupa izvozvo akapinda kwaari Hazviiti hazviiti. Hamuna kunzwa imi mudhara uyu tsvimbo yadinapa. But wanga echidonzwa so kudai echidonzwa so mudhara wabva adzoke kuite kajaha kudzoka so kuite ka young man so mudhara saita zvokutamba iyo. Mudhara wadzoka haachadonzwi warasa mudonzwo kudai obva asiya. Muwispa ngaarongeke. Rongeka muwispa. Hande verse 19. Akasimuka akaenda. Akabvisa chokufukidzira chake. Akafuka nguo dzomuchirikadzi wake. Zvino Judha akatuma mbudzana noruoko rweshamwari yake. Mamoni anoti mukadzi uyo azopfeka musha. Sanyeperwa wakadzi anoziva zvekupfeka. Amen. Paanga ari kune zvaanga echida waziye ndondozviputira. Paati zvandaida ndapuwa kasi saka ndaakupfeka. Mamona ero. Saka tinokuona nzara yako wechiuye kuchechi mazama ari panze. Tinokuona. Iwewe ite munhu kwayo. Kana zviri kukunetsa pindire kumba. Tinokuona kuti chiwindi chekumbouya nekahembe kakadai zvinhu zviri panze kuuya nazvo kuchechi. Chiwindi kaindi. Mukadzi mukuru. Dzoke kumba nezvinhu zvani. Wotaurire waridzi wazvo kumba. Sanetse chechi. Ndiani wakandiona bhodhi razogara manje. Une umbo wacho ngauya apa. Ngauya apa. Kuuye papi. Rongeka iwo. Hande edu weonere umanye. Zvino Judha akatuma mbudzana noruoko rweshamwari yake. Izwa kuwimbika kwacho. Amira. Fambi kuwimbika kupfure wechechi. Yo notyisa. Endawo nyoresa uzobhadhara. Usapfurwa ngefambi. Iri kuti mbudzi ngaichenda. Mbudzi ngaishini. Ngaiende mbudzi. Handeti wewenurai. Zvino akatuma mbudzana noruoko rweshamwari yake muAdhuramu kuti atore rubatso paruoko rwomukadzi asi haana kumuwana. Handei. Akabvunza vanhu vokwake achiti chiripiko chifeve chiya kanga chiri paEnaimu panzira. Akati kwakanga kusino chifeve pano. Kazi chifeve chiya chiripi iye nembudzi kutsvake chinyimadzi. Chifeve hapanini ba. Hapana. Wanga kutoimbisa nehembe refu. Sangano muri kundidhonza sangano. Muri kundidhonza sangano. Hapasisina chifewe wapfeke zvakanaka wakuchechi nehembe refu. Inoita echinzvanzvere uswa sodai echida echikwidzira bichana echitore zvimwe zvimavhu nezvimwe zvimiti so refu. But paaide nyaya dzake waindozviputira. Akuchechi manje ndiye waakutungamirira. Uripiko kazi hapana. Handi mawispa wese wane nyaya idzi. Wamwe wacho wanadzo. Handi pana Genesis chapter 21. Handi vanhu vese vekutuka. Meandi kutaurire. Iwewe kana utori nemurume wako, une murume wako nemhaka yetsitsi nekugone kuregerera kweshirikadzi. Denewo usisina ba. Kana utori nemurume iwewe
unofanire kutoti wechibve pano kana utori pano enda utende muwispo kuti waita hako kusaitimangarira ende pana Exodus 22 kana iwe uchikutombofore mabenefits ekuwa nemurume tende chirikadzi ndiye ine kufara kwauri kutaite kumba kwako, otherwise aitsa news. Exodus 22 verse 22 werenga tinzwa. Usatambudza chirikadzi kana nherera. Andei kana ukatongovatambudza vakadana kwandiri ndichateerera kudana kwavo kutsamwa kwangu kuchamuka ndikakuurayira nomunondo vakadzi venyu vachava chirikadzi navana venyu nherera. Vesi ya 25. Saka wazviona here kuti iwe kuti unga uine murume iwowe kuregerera kwechirikadzi chitotende chirikadzi isi kukumangarira deno yakade kumangara kamuitire kako iwewe deno undorisaidire ino maita henyu mawispa ngekuregerera kuti ava vambogarawo nevarume kwekanguva kano. Saka chiziwa manji kuti murume wauinaye ungori naye for a short time pakamangarwa zvatoparara. Saka usasatambise mukana semunhu uchinaye. Handedu pa chapter 21 timboona Haga haana kuite muwispa nekuda wakatorongerwa naSara akumukire mumba muna Abraham kusvikira zvakaitika zvakadini imomo, kusvikira iye zvakada azotiza nemwana akuchema uko wakude nzara iye wakangopuweka kachibhakwa nekaguchu kemvura maintenance yacho. Chibhakwa unochiziya chimondi mwi chimpota haya nekaguchu kemvura. Mpota haya hautauhwi nezvawo panozozi mvura yemuguchu yakazoti yapera, mpota haya wanga wasopera rini wazi. Saka uyu wakarwadziwa kuti mwana afa here akamubata ndokomutsveta uko nhambo inonga musoro kana wachinga wapfurwa ari ikoko, mwana echichema ari ikoko, iye waichema wari pana muwispa. Hande vanhu vese vamwe vachiti wakapusa wakazoite mwana sei neuyo dzimwe nyaya haudzizwisisi. Sandotuka mawispa, nyarara. Iwe chigara nemurume wako usatuke muwispa, nyarara. Zvakaitika uzviziwe. Saka Mwari wakazoizwire mukomana, azoizwire mukomana ndokushanyira ndokudaidza Haga, ndokuti tsimerira apa. Haga ndozogara nemwana wake murenje kusvikira mwana akakudzwa nemusingu, kusvikira mwana agone kuvhima murenje. Mai ndokonoti mwana wakurawo wakude mukadzi. Mai wakati kuroora kwemwana wangu ndinopira. Imi mawispa rongekai wana wechiroorwa, pindirai wana waroorwe zvakanaka. Vana vari kunetsa, vamwe vari kumwe mitoriro, vamwe vari kudini, vamwe vari kudini. Uyu musingle parent ega nemwana. Handetinzwa. Vesi ya 20. Ya. Mwari akava nomukomana akakura akagara murenje akava munhu anofura nouta akagara murenje reParani. Handei mai vake vakamutorera mukadzi kunyika yeIjipiti. Vesi ya 22. Mira henyu muri kuona here muwispa waende kotorere mwana wake mukadzi warongeka kuti mwana wangu ngaroore. Asi vana kunetsa, vana vanodini? Vanonetsa. Uyu warere mwana wacho ari 1. Abraham hapana chaakangoita kuofficiata. Unoziva zvinoite bhuru harichengeti kamhuruka, rinondoofficiata. Zvimwe zvese zvekuzokananzva kuzoyamwisa yanyaya yani. Saka Abrahamu wakandoofficiata. Haga obva atanga kupinza nenyaya dzake. Saka ngwara kunzeno kuri kunetsa. Hambai timboone zvetiri kuitwa newana.
ende mazuva ano kune rimwe zimhuka ringozi child abuse. Makamborizwa? Wochitarisawo zviri kuita vana vacho, vari kunyanyisawo zvakare kupenga. Zvekuti ukamuona unoti ndodiniko nemwana uyu, ndomumedza futi here? Kana ndamumedza type handidi kuzoizvara, uye kana ndamumedza handifaniri uchazvara futi, nemhaka yekuti kuzvara kwakaoma, unozvara zvese zvese. Handetinzwa 2 Timothy chapter 3 1 to 3. Handei. Zvino uzive chinhu ichi, kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene. Kumwe kwese chiregerai. Vasingateereri vabereki. Chiri kunetsa ndechekuti kana mwana achinge anetsa unomudii. Ukamudana uye pano kouya mhanya nemari uende kopa elder iri kudiwa ngeyekukembe. Mwanyanya undondituma. Imimi mama, imimi muri kunetsa imimi. Imimi mauda kundijairira pana. Kutaurira mai kuti imimi mai mauda kundidini. Varipo here wakakura kare, ndimbowaona wakakura kare, wakazvarwa wakakura kare, wekuti mai waito wakati neziso ngao kudai wobva wagona kurinda pureta. Zvekuti vakakura kare havanetseki kutsanangura chikara chakabuda mugungwa, nemhaka yekuti waigona kuziva kuti ziso iri pane zvarataura. Ziso iri ratoti mune wanhu une muno. Wotoonepo munhu wautodini? Wanhasi mutarise kudai. Woti murunditarisire. Pane wanhu ipapo. Ziso rekareti rikati cheu riri kuti vhare muromo. Nyaya dzevakuru hadzidiniba, hadzipindirwi. Zvino mwana wanhasi kana uri kumuzama akaramba, ukade kumudai akaramba, unomudini? Wanhasi. Uye pano ndoda kuti ndikutuma ndambobva futi kwakati. Tsvaire mumba, ndakambotsvairawo futi zuro. Ende basa rake, simba rake zhinji ronga riri parimoti kudai, paTV yawakatenga iyo, nochichinje machannel mumba mwana. Kapedza manje kobva kadye chikafu, kobva kati makumbo pasofa gadu, kobva kasema mapureta charipi. Oti mapureta ari apa, muri kuita sei wakomana munomu? Kazi mama mukada kundinetsa ndofonere mapurisa. Ichauti chinyi? Saka unomudiniko mwana wekuti ukaenda kumutuma pambuya chaipo, pambuya kuti mbuya vanogara nechepapa muri pana. Oti mbuya wangu wachida ufu, wobva wachera ufu, wobva waisa muplastic. Oti mhanyapo noufu uende kopani mbuya. Imimi zvenyu nambuya wenyizo. Ona zvekuita nambuya wani. Unomuita sei? Even tete chaiwo kuti tete wari apo, iwo wechiwirirana maningi na tete wako, kuti tete ishamwari yangu, mwechiwirirana. Tete wanogone kutomwe tea isina sugar. Wakati muroora iwo voti tete regedzai ndikutumirei sugar yacho, ndiri kupa tadiwa. Mhanye nani nayo. Penyu here tadiwa unodini? Unomhanya unongokrosa road 1 obva atodini, obva atosvika pana tete, womupa shuga iya, iye unomboitsveta apa. Una shuga iya iripo haina kwenda. Unomuita sei mwana akadaro? Unomuita sei?
Rekera ndimbodaidze muenzi 1 vaya vakati vada kubhabhatidzwa vaya ndode 1 kwete wambopuwa bhuku uya ndamuona taude umwe ngozi handiega umwe futi wakazvimisira ndode kubhabhatidzwa wakangwara ngaasimuke ngauye kwete uya wambopuwa bhuku ka taude umwe wanga ngori 1 chete paya wari kuuya okay zvakanaka kana tadiwa mwamupa shuga kuti endawo pa tete wari kumwe tii isina chinyi isina shuga wamati no asi nemavho ikaendise futi nemavho mangani mairi kuti zvikaite kapasel mukapurastiki mobva mwati musecho kuti vanhu vasadini wazi vanhu vanoda maningi kudini waise mupurastiki eblack wobva waise musecho wobva wamuberekese mwana wobva wati enda nayo kwatete kobereka kuenda nayo kwatete kuya kasvike kwatete kwacho kobva katurika apa svete sechi yacho pana apa autanga utotamba futi tete womwa futi tii isina chinyiba kusvikira ataura kuti zvawati zveiwowe uchatumira wazodini wobva kuti ndisati ndapedze washeni yangu regedza ndidini ndidzike mwana kuti pani chamuwana mwana haana foni tadiwa haana chinyi ausvika tadiwa karipo kati utotambe bhora nevamwe so ati tadiwa ko tete wawapa here zvandakutumira zviripi ari zvirape katutamba kubhora nei nevamwe imimi kana makarerwa nguva yekare type yekamwana aka munokaita sei kana makarerwa nguva yekare ndatokuonai eji yenyu inge yekuti wana baba wacho kana wari baba wekushurugwi nababa wekumount Darwin kamudhirire kawo netype kaifanana sezvinonzi kune mafoni munokadina senguva yedu yekare yamaiti ziso raingokutarisa chete kudai waienda waimhanya sipidhi yekuti hapana achakuonaba zvandaikaita kamwana ndaikaita zvandaiitwa inini karetu taurai tizoti karetu mwaitwa ini taita waitoti ukatumwa ukaramba pamwe hatauri newe nguva iyoyo vanokuwaraidza zvako vozokutora vokupinze mumhatso vokupinze mumhatso aisi on wapei imweni iyi inobhuya okay ipei inobhuya ndaikapinze mumhatso ndokaticha neshamhu ndinofara chaizvo napasta shumba pasta shumba pani kamwana katogarisisa kati kakagadziriswa pasta shumba wachitoparidza zvikanzizwai kanogadziriswa kubanzei takarohwana nhasi kaa munhu kwako ndaikashapura ndokukashapura ndokaperekesa bhegi iroro ndokaperekedza kwatete ndo zvandaita pasi saka akakanaro patete vacho sikakariturika saka munodhira nako ipi okari patete katori patete katotambe bhora katurika apa kechitamba karipo papa zvirimo musecho asi kari kutamba karipo pa munodini nako aka kana pari patetepo pakatona kadhaudhaiko katora ipapapo tete wechiningira okashapura tete azive kuti chobadika munhu aka ndakadini ndakagadzira ndakatuma zviro zvirimo mochizobeura henyu moti tete chitora henyu pasiro yani zviro zvenyu izvi chitorai bhaibheri izvi chitorai bhaibheri kana taita echinge atsunha anopuwe chinyi bhaibheri watsunha kuti mwana watumwa tete wari kumwe tii isina chinyi sina shuga saka kazi kanotorehwe mushamu koitwa sei korohwa kogadzirwa
pogadzirwa munhu, poformatwa munhu kumbobvise virus. Saka kana Tadiwa echiitika murawe waka nemhaka yekuti wakaturike secho ine maavho mairi neshuka, koyozo uri kuite murume wako wozwinyi? Woitwa sei iwewe neshuka nemaavho mairi, murume echimwe tii isina shuka, wozwinyiwo? Vabereki wakati ngaaende, aaendi neshuga cheteba nemaavho mairi pamusoro, ngazviende. Saka zvouri kuramba nazvo wozwinyi? Woitwa sei? Maavho akaibva andozi tete, maavho awo akaibva, chingonamira iba chingwa tete momora, maavho akaibva, wondo uri kuramba nawo, wozwinyi? Woitwa sei? Pauri kuramba nemaavho, pauri kuramba neshuka. Shuka ngeatadiwa here, maavho ngaatadiwa here, maavho ngaatete, shuka ngeatete. Saka uri kunyimira itete zviro zvawo. Woitwa sei? Kana wachini ndiri kunyepera, ongorora maavho ako aibvisa, aibva, waite kutojega, yo wakaite kujega, konoti akanyanya kuibva. Saka wakaite kujega, zvino zvouri kuramba nezvakajegwa, one kuita seiko? Uri kuramba nezvakajegwa. Maavho akaibva, warume vari munzara, maavho akadini bana? Akaibva akajegwa, akaisiwa mandirekerera, svitse dhirivhari, svitse dhirivhari. Temukadzi wakachangamuka, endese dhirivhari yemunhu. Wangani wazvizwa? Dhirivhari ngaiende. Taurira Tadiwa, uri padhuze kuti Tadiwa endese dhirivhari. Watadiwa kuti Tadiwa endese chinyi? Endese dhirivhari Tadiwa. Busy wechinetsa mai kumusha, chinetsa mai nemaBP, kungooneka mesika ngoti mufoni kechke, kozi mama zviri kuite murume wangu mufunge, kutaurira mai wako akakuzvara, zviri kuite murume wangu, ndaone message yakasendwa nawamwe mai wekuchechi, ndaiona pa WhatsApp, kutonyorerwa kunzi good night neumwe mukadzi wepi. Iye murume wako ndo wanga ataure nyaya yekuti no tozoite effort, munawana wakutoba chando chadini chapera. Uyo uri kupindura ndi secretary nemhaka yekuti murume wako ndiye PMs. Saka uyu uri kupindura kuti good idea. Saka mamwe mafoni anozondounzika mukawedhi kasipo kakajaire kunyorwa. Saka iye paanyora kuti good idea, iyo foni yazo yabvisa idea ikaisani night wanyanye kunyorwa nemhaka yekuti iwo kazhinji chinyore good wako unonga chinyora good what? Good night kushamwari dzako.
Saka good night waende huko by mistake. Handiye wangonyora good idea. Ka message iko katende kuna mai wako. Unaweza kuite murumo wangu. Wakutodana nane wangu wai. Weku chechi mufunge inini kuchechi kwacho ndakutofunga kuti ndakutodzoka hedu kwataitiri kuzete sisi. Ndafunga ndakutodzoka nguzviratidzwe. Nemhaka yekuti iye wacho ndiye angatori we church. Paka nditora ndiye wangari we church iwe wangari we. Saka izvizvi wawe church here kana uri kuchechi yemurume. Saka ya Jesu chazoipinda riini pori kumbopinde yemurume. Tiridos. Saka uri kunetsa mai nezvinyaya zvisina basa. Even kana akanyanyorerwa good night wacho unotaurira mai kuti wadini. Kuti mai wako wazotarisire mukwasha pasi here. Kuti kana iye chinga azotendeuka ozoenda unozotaura futi here kuti watendeuka. Ende iwo mai wako kare mai wako iwe mai wako baba wako vaishande painera zete mbula wayo chigare kumuzilikasu. Mai wako iwe pawakabve kumusha kune mudziya bhazi rakafa rajai raifanira kusvika na 12 bhazi rikafa rikazosvika kuma past 5 usiku. Saka baba wako pawakaonoti 12 1 2 kazano bhazi akudini akuna shasha yebva yagara hayo amumba mayo kuma 6 kumani uvati rekera nditombotsvaga hangu kamunhu kanoaraidza vaende kuti nonge ameno amugero akandoonekwawo samwe akuuya nani nawo echikanga hawo. Munoziva kuti kana aite zvekutorwa aazopfeki mushi handimaziziva wanosara wobika wasikazi kuchapfeka va wechitenderera iyo shasha iripo zviri zvese. Saka pakazosvika mai wako iwewe svika amuhure ari kundokanga asi asikazi kusimira chifundi chakadai ziya ramai wako rekutakura wozanga takura zvinyimo neka huku kechibhoyi kawakaite kekurumbirira iwo ega. Wakadonha parisosa wakamuka wakarumbirira wakaenda neminzwa imweni yawakazobvisire bhuro ayo kukangira baba wani wakaputira wapedza ukarosta akuputira papepa rekaki rikatake kunyiminye mafutaso. Vasvika mai wako wechikande mutoro pasi apo wakudhira naamuhura uri kutsvake mumba mangu uri kudai muno mumba mangu muno asati abatana nemurume wavo amuhure window obva watsinge pawindo ipapo bhagura nemawindo zvese zvakawirepi seriwa. Mai wako iwo akati andibudinge pawindo bai kuti ndiri hurere noenda kudhoo. I am not just a female, I am a lady. Kune musiyano. A lady, it's a well-mannered one. Zoti wamwe wenyi mimi kupina matoti zakaziledi zaya hande yenyu bai. Saka mai wako iwewe wabva wati ndinenda kapi neba dhoo pawakaenda nekudhoo ndokuuya kudhila nemunhu echikwira naye akadaiso amuhura obhadi class dismiss akadaidzira I go. Mai wako apedza kudhisimisa obva wadini zvawo obva wadzoka. Pawakadzoka wasati ataura neshashai yobva autore kamuti kunonga kayaka handi zvatokumurwa kana autora akunonga ngekamuti kudai ngekamuti. Handiti munoziva kuti kare kwaya kuine mapuramastofu aishandise chinyi parafini
obva vandotora chigubu chavo cheparafini, machisi, kamuti nazvo panze. Parafini, machisi, tap. Zvava zvacho. Mai wasorova nyaya dzavo, wobva wadzoke mumba, wobva wavhara door, wobva wati nai Tobias ndo chinyiko. Watora Tobias wavo akuhaga Tobias. Tobias obva adzirwa ngechepachipfuva panapa, obva azi nai Tobias chinyiko. Kazi azvo zvandoitikawo, kazi Tobika ndo pakazoite mimba pakazvarwe iwewe. Mai wako nyaya dzavo waisorovha wega. Iwewe manje ndo wakukwidze BP ramai kuti mai wasorovhe dzako. Iwo pawakasorovhe dzavo pakazvarwe iwewe. Rongekeyo. Saindoendese nyaya. Sorovhe nyaya iwewe. Sorovhe nyaya iwewe. Sorovha. Keyo chide kunetsa wani. Keyo chivhiringidza mai. Waefeso chapter 5 verse 31 to 33. Ndo petri kugumira. Hande itinzo. Waefeso chapter 5 ya verse ndia 31. Tirikumbo pari kubude nyaya yekuroorana. Hande itinzo. Hande. Ephesians chapter 5 verse 31. Verse 31. Ya. Na izvozvo munhu uchasiya baba vake namai vake, Ya. anamatire mukadzi wake, Ya. ivava vaviri vachava nyama imwe. Ya. Verse 34. Hande. Chakavanzika ichi chikuru. Chakavanzika ichi chinyi chikuru ichi. Hande. Asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Yes. Asi imiwo. Ya. Mumwe nomumwe ngaade mukadzi wake. Yes. Sezvaanozvida iye. Ya. Nomukadzi ngaatye murume wake. Ya. Chakavanzika ichi chekuroorana chichi chikuru. Ndinotaura zvaKristu nekereke. Kristu ari murume, kereke ndiye mukadzi. Saka pari kudiwa wakadzi wanofarire murume uri Jesu Kristu. Chakavanzika chekuroorana ichi chikuru. Mukaende kuna zvakazarurwa kunonzi muri kukokwa kumuchato wegwayana. Saka Jesu echichata nechechi yake. Audiwe ere iwewe kugara namuponesi? Jesu ari murume, Jesu echiprovaida, Jesu echisorovhe nyaya, Jesu echifamba neni, Jesu echizondisiya ndaa mukati mwedenga. Audiwe ere kudaro? Ini ndatozvimisira ini. Kana iwewe chidawo kuwana Jesu, simuka. Chakavanzika ichi chikuru ichi. Musandosiye vanhu vechingoti ndazoroorwa. Kuroorwa kuri kuzomirire kuroorwa chezoita namuponesi wedu. Saka pari kudiwa munhu unozvimisira kuti murume wangu mitemo younondipa ndo yendinoda. Saka Jesu ndiye muridzi wangu, ndiye muridzi wako, ndiye murume wesangano. Ndiye une mutemo yetoti kana achinge atipa toteedze iyoyo. Saka wakutoise rukoko kuti uripo ere unondida. Kana echindida ngaachengete mirayiro yangu. Uripo ere zvakare uri kuzvimisira zvikanzi ani nani anotenda kwendiri, ani nani, ani zvake, ani nani. Tinadzo hama dzakazvimisira kuti sitazvimisira isusu taakude kubhabhatidzwa. Fambai mwechiuya. Nhasi ndo zuva racho. Tine vamwe vari kutozvimisira izvozvi. Fambawo wechiuya. Mubhabhatidzi uri pano, mvura yacho iripo, iwewe wacho uripo. Saka chinyiko chichakumisa? Wadini wafambira muponesi? Apa ndo pane sarudzo kwadzwa. Fambai. Makafamba, makauya, wamwe wenyu makambonyorwa mazita, wamwe wenyu hamusati. Fambai mwechiuya.
fambai henyu machiuya. Mwari wokudenga ngaakukomborerei. Fambai machiuya, fambai machiuya. Hatina nguva yekudonongodze zvakawanda wanda. Iyi ndiyo chechi yamuponesi. Ndiyo chatisiya tana muponesi nekusingaperi. Saka zvifambira hako wechiuye kwa muponesi. Kana kuine sarudzo younoti ndasarudza, apa ndo pawagona kusarudza muponesi anogona kupindire nyaya dzekumba kwako, echiti kana akadzisorovha haatauriri munhu, unosorovha onyarara. Famba hako wechiuya, famba wechiuya. Magona mai, magona yaya, famba isisi, famba itete wangu. Madini mauye kuna muponesi. Hausi kuurire munhu ba, uri kutaurira muponesi. Famba wechiuya. Uripo ere mumwe ari kuti inini ndazviona kuti vanhu vanoda kubhabhatidzwa, asi handisi kuti hangu kubhabhatidzwa nhasi, asi ndichade kumbofunga nezvazvo. Kana uri kwauri ikoko, simudze maoko wako uri kwauri ikoko. Chidano ndichade kumbofunga nezvazvo. Chita Mwari ngandipe mukana. Kuzvinzwa ndazvinzwa, asi ndode kumbofunga hangu. Kana uripo simudze ruoko rwako. Handisi kuona kwese nekumashure. Tinayo here hama yedu yasimudze ruoko. Tinokutendai. Varipo here vari pedyo nawo. Wakwazisei, wakorokotedzei nepfungwa yawo. Chifambaiwo nawo muuye kumberi, kwete kuti wabhabhatidzwe, kuti wanamatirwe. Uyai nawo, fambai nawo. Musasiya wechiuya wega, nemimi wacho chiuya iwo mumirewo nawo. Pfungwa yawo yakanaka. Mwari ngakukomborerei. Hapana here mumwe. Uyai. Muponesi uri kukudai. Kumba kwenyu kuri kudiwe peace. Muridzi wepeace wacho ndiye muponesi. Ndiye muridzi wechechi. Iyi chechi ndeya muponesi. Saka famba hako wechiuya. Uripo here mumwe uri ndode kumbofunga hangu. Uri kwauri ikoko simudze ruoko, asimudza iyeye mukorokotedze. Famba naye, usamupangidze nzira. Uya naye. Tinokutendai, tinokutendai. Uyai. Imimi wacho musasara. Uyai. Mirai neumwe wenyu. Tinotenda. Takuda kunamata. Regedzai ndikumbire Pastor Shumba. Over to you, Pastor Shumba. Matei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, muponesi wedu Jesu Kristu naMwari Mweya Mutsvene, maitai nekutaura nana mai. Atira kutendai Mwari nekudzika kwedouble portion yeMweya Mutsvene. Amen. Vekuponeswa vaponeswa, vekutendeuka vatendeuka, amen. Vekurashwa vanotongorashwa. Asi chinondifadza Mwari ndechekuti hamugoni kuronga musangano muhistory yekunamatwa kwenyu imi musina vamunoda kuponesa. Tinokutenda Mwari nana mai vauya kuno mberi. Amen. Hazvirei kuti these are the worst sinners. But vanzwa kuti ataura hasi pastor zvenyere, asi ataura ndimwari. Amen. Paitwa rukoko urwu
havana kumbovharwa vanzwa kuti ndimwari ari kuvadaidza saka vauya ndinonamata Mwari gamuchirai vana venyu muvaitire zvakanaka ava vari kutopinda mudumbu remvura kuti vazozvarwa patsva vagotanga upenyu hutsva hwemukadzi naJesu. Haleluya. Tinonamatira upenyu hwokurarama muna Jesu hwatatanga kuti Mwari muvaitire zvakanaka nekuda kwesarudzo dzavo. Kana paine zviri kuvanetsa ngazvidzimwe nezita raJesu. Kana paine murume ari kushusha ngabviswe nezita raJesu. Kana paine matambudziko anga ainawo ngavarerutsirwe nekuda kwaJesu. Amen. Amen. Dziri pano dzimba dzakomborera, vari pano vana mai vakomborera, vari pano varume vakomborera. Pavachationa tichibva kuno tigoita saMozisi. Israeri pavakaona Mozisi vakaimba vakati kwaita kupenya mukati megomba nekuti Mozisi anga asangana naMwari. Patiri kudzokera kudzimba dzedu varume ngavati kwaita kupenya mukati megomba. Maita yenyu Mwari nekuda kwemusangano uno tine mufaro mukuru mukati mebasa ramaita nhasi. Pamucharopafadza wauya kumberi, pamucharopafadza sangano renyu, musakanga mudziyo wamashandisa. Naiye unoda kuponeswawo, rangarirewo imba yake, mumuitirewo zvakanaka. Tigoringaniswa tose, pasaita mistake yemunhu achabva pano asina kusangana neukomborera kwedu. Maita yenyu Mwari nekuva so faithful to hear our prayers every time patinokunamatai. Muzita raJesu chechi inogona kuti amen. Amen. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, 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 lift up. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, I'm gonna lift up and never be sorry. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. Well, you can talk about this world's conditions. You can talk about this world so far away. Lift up, you can state your views every day and every hour. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, I'm gonna lift up and never be sorry. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up the name of the Lord. Lift up, lift up his name every day and every hour. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, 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 I'm gonna lift up his wonderful name. Tichazondo farayo. Heyo nyika, tichagara na mambo. Weyo nyika. Heyo nyika, tichazondo farayo. Heyo nyika, tichagara na mambo. Weyo nyika. Hallelujah, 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 yehumambo. Hallelujah, hallelujah, tichagara na mambo. Weyo nyika. Heyo
tichazorora, tichazondofarayo. Heyo nyika, tichagara namambo weyo nyika. Kana tapeza basa nemchinjikototura tichafenda korona yehumambo masotete bukutwa haleluya. Tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika, tichazorora, tichazondofarayo. Heyo nyika, tichagara namambo weyo nyika. mambo weyo nyika ni Jesu Haleluya, akapenda korona yehumambo masotete bukutwa haleluya. Tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika, tichazorora, tichazondofarayo. Heyo nyika, tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika, tichazorora, tichazondofarayo.